Yeah. You're a mean one, mister. It's not easy azvizinyore kurerwa nasingle mom kuendeswa chikoro kusvitswa this far namuya wavasira inopfuura yavakaona wavasiya parimanda nzombe panguva yakaoma wapomedza mai urombwa hanzi vapedze dzinza misodzi yongobuda kunge maziso wanobvinza vakudemba utsvene hwavo nesituation yavavapinza washorerei nyika watsamwirei pasidza zvese hatingazvigona sitaisatadza kubatsira ranga ranonokere denga zvavafunga kukasira matambudziko anenge bhora dai wakangondipasira asi zvakaenda nepamwe tongozvigamuchira vamwe votanzi ingozi hazvibude mumhuri vamwe voti kuda kwashe panyika tiri vapfuri vamwe voti pana kuda mari inemo mvuri asi chokwadi tizive mwari ndiye kanyanduri panda pusha dona simuka pray panda dona simuka pray yeah fila vana vakuda counseling vasati vazvikanzura life is worth living nyangwe tichitambura mweya wekuzvitinya togara tangosabhura totemana musika vana notigadzirira tafura wangu life gets hard but ngatisaluze hope tosheya zvichemo towana solution shop ngatigare iwo mupriya the number one stop shop rufu tomotivate nezivoice rapop smoke magero youths farai mune mukana boys repo jecha farai mune mukana timu rangu rese farai mune mukana farai mune mukana tenda Jesu waona rimwe zuva tenda Jesu waona rimwe zuva